vanhu voshamisika. Each and every person munyika yezimbabwe anga akamirira another second presser yakaitwa nana blessed Geza. Aiwa, zvashamisa vanhu kunzi yesterday pakaitwa that presser, each and every person anga akamirira kuiona either payoutube channel yavo komuna HSTV kana kuti pawebsite pavo, but surprisingly ichingopostawo pawebsite and aumbotora nguva yange yatodisappear, yange yatodeletiwa. Sana pana mashoko atona kuti aiwa, panguva ino vakomana tichiona kuti maagents achiuya achistopa this recording and publicization yethis presser ichionekwa kunzi iri kukonzeresa aiwa exposure corruption iri kuitika the ruling party ZANU-PF. Kodi subscribe or like on the bell kuti ndapende kozwa mudanyora chitega HSTV Zimbabwe mudanyora chite the war veterans presser of yesterday is disappeared from your websites. Please tell us what is happening. Domashoko ari panapa vachiti where is it? Vari kutokumbira kutoti HSTV chitombo explainai kuti zvinhu zvakatomboitika, kuti panapa takaona mapictures ekuti aiwa makaita presser nemawo veterans aisvika 5 including aiwa vakomana vana blessed Geza, but surprisingly on your websites nema-broadcasting medias avo ese vakaona adeletiwa, zvakanyatso kuratidza kupa esignal yekunyatsoona kuti aiwa vakomana they are embroiled aiwa in a political turmoil iri kuonekwa kunzi panguva ino iri kunyatso kuexpose chokwadi, and vakomana they are now forcing kuti aiwa these pressers aiwa asapublicizewa pasocial media just because ari kuya achiexpose achifumura corruption yese iri kuitika yaizikanwa nevakomana ava na blessed Geza. Panguva ino yatiri kuona na blessed Geza pari kukola vachiti aiwa we are calling for a massive demonstration yavanhu havasiri kuziva kuti iri kufinanzwa nanani, and vakomana mavo veterans they are calling unity pamazimbabweans kuti vacontribute to the toppling yevakomana ava the regime pamwe nezvigananda vari kuonekwa kunzi aiwa they are looting each and every mineral yenyika yezimbabwe. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Muna comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.